Zadi chele MaBuja kumativi mana tauya nhau dzokugumisira mwedzi uno waMbudzi. Tiri kuramba chindorangaridzana kuti kupera kwesondo rino ndipo pane Samtoko Youth Festival patinenge tiri kuita kupfarima kufara pabodzipo nokuita zvese munjekure nezvimwe zvakasiyana-siyana kupemberera ubuja hwedu. Tiende koringana nevamwe tiri paMutoko Center po tinenge tichigokunyepai zvizere pozvinenge zviri kuitika zviri munhau dzanyasi. Hurumende yeZimbabwe yaita pokare zvainokona zvokupfika zvinhu uye kuita zvinhu zvinoita kuti upenyu huite nyore. Ipapa wagotoreketa kuti kubva izvezvi nyasi uno vanhu vese vari kubenuka kuuya kunyika waakufanira kuti watohe pokare kuti wano chirwere chodziwa mupengo kusvodogowa munhu kuya pabodzipo nokubva waisiwa munzvimbo yomugarandega apo wanenge wari kugobhadhara mari wegani. Izvi zvinotorwadza. Pokare wagoreketa kuti gumbirira kutanda pokare nonguva dzopfumbamwe dzomanhoko kusvikira nguva nhanhatu dzokuseni zvakatooma. Ipapa kwaiwo masitoro wagovhura basi kubva nenguva dzonomwe dzomakuseni kusvikira nguva dzogumi nopfumbamwe kusvikira nguva dzogumi nonomwe dzomanhoko. Pariba agoziva kuti zvinombotekaira seiko kuvakuru wedu, asi iwo vari kugoreketa kuti izvozvi vari kuzviitira kuti wakone kumisa chirwere chodziwa mupengo chino kamwana kanyowani kabudikaka. Heno kuti zvichakoneka chere kana kuti zvicharamba zvakandodaro, asi kuziva kwedu kachirwere kapo kanozotanga tanda kuboeka kanenge katotekeshera kunge unye chaiko kureketa kuno. Heno kuti wachazvikona chere kumisa kadamburika akapinda. Kwainozuro kuna vanhu ZANU-PF wakapotsa watopamba mumwe murume wachida kumisa motika yomumwe muriri wedareri wokambani mudare. Heno mabi yangu kuti kambani yoZANU-PF iyi inochi zvinhu chere chainogona kuita kuita zvokuita mhirizhonga pese pese. Ipapa wagotoita mhirizhonga zvagotoita kuhwadza chaiko vanhu vazhinji nokutoti wakatozosungiwa nomapurisa wanhuwo wakuba murume waaida kutorayo. Pariba agoziva kuti zvinhu zvakanyatsoitika kana kuti zvichapera sei tichagokunyepai kana zvichinge zvaburika. Kambani inoburitsa bepanhau ropadandemutande reNewsWalk nyasi yaisiwa pamushishi nokuda kwayo kunzi ndiyo inotanda kuburitsa zvinhu zvakakosha nokuti waburitsa mapikicha pabodzipo nenzvimbo dzokugara dzevanhu vari kuti ivo ndo vari kufungidzira kuti pakati pavo pane munhu akanga ari ndiye akangapedzisira kuboeka aina dog munetsi akazopfa nozuro yuno. Heno mabi yangu kuti zvinombotekaira sei, asi wazhinji waribe kufara nazvo. Tinoimba kuti wachachinja mushobo nokuchinja maitiro okuita kwakadari. Wanamurayiridzi nohurumende waribe kugwanana zvisvinu mukuedza kwavo kunhadzirisa nhau yokuti wanamurayiridzi waende koita zvinhu zvokumira wachiona kuti bvunzo dzowapwere dziri kutekera zvisvinu chere. Idi pakatoita kunyangariwa wanamurayiridzi wagoburika musanganomo wari kureketa kuti paribe kana chibodzi pane zvese zvawanga wari kureketa chagotambihwawo nevakuru vehurumende. Ticharamba takaringaiko zvinenge zviri kuendako. Tindori panana murayiridzi kwaiva kuro hurumende watoita kuhwadziwa kuti kohokona ichi chiri kuitika nokuti pamasvingo pachikoro chowarairidzipo kwaita kuzara kadambure chirwere chodziwa mupengo kwai chiri kuita kutenderera kunge unye zvokutoti pariba agoziva kuti zvii zviri kunyatsoitika. Wagotoisa komiti inogara kuti igoringe kuti zvii zviri kunyatsoitika chiri kuboyekepi uye chiri kubvepi chirwerechi. Idi pakanyangaritsa. Bato roZANU-PF kuburikidza navachinamasa ragoreketa iro kuti wari kuramba wachigoringa kuti bato reMDC riri kuzviita sei zvariri kuita. Wagotiwo wari kuziva kuti bato riri kusenza pabodzipo noCIA pabodzipo novasori wokubhiriteni. Pariba agoziva kuti zvii zviri kunyatsoitika, asi tiri kuziva hedu kuti wari kurwadziwa nonyaya yomotika iri kuda kutengiwa wachamisa nevanhu vari kubisa mari dzomuhomwe dzavo. Ipapa pariba agoziva kuti zvichadini, asi tichagoringa kuti vanenge vachiita sei nokuti wari kuti mutemo unobvumira kuti mapato omunyika apuwe mari nevanhu vokunze kwenyika. Heno mabi yangu tinoramba takandoringa. Kupfa kwagoita Ronald Mudimu wochikwata choTriangle United kwahwadza vazhinji zvokutoti ipapa nanyasi ichindori
madzonzoni ega ega ni ipapa kwai zvimwe zvikwata zviri kutoendesawo mbuchiwa yadzo kumhuri yokwaMudimuyi nokuti pakatoita kunyangarirwa chaiko. Heno mabi angu kuti wanomboita seiko wanotamba nhabvu kuti wanozopfa paribe kana chibodzi chiri kuboeka chawanenge wanacho. Tinondoimba kuti mweya wacho unozorora murugare. Tiringe edu dziri kuitika ipo pasi rese. Kwai kuno mumwe munhu ari mwana wechikoro muSouth Africa kwai agoboya bhegi rino mazikutukutu mari yomunyikamo agoitora akaendesa kumapurisa hwi kutora mariyo achiita yache. Izvi zvinotonakidza nokuti apa atopiwa kamubayiro kokunzi ndiye munhu wakanaka munyika maomo. Tinozvikudza tichiimba kuti wanoita wakawanda wakadando. Waga ozvizvawa zvokuEthiopia zviri muSouth Africa nozuro zvagoenda kumuzinda weAmerica kuenda kuratidzira ikweyo. Wari kuti iwo America ndio iri kukonzeresa hondo iri kuitika kuEthiopia nokuti wari kupa wapanduki wokuTigray zvombo. Heno mabi angu kuti munozvionawo sei kuti ndizvo chere kana kuti ndizvoba zviri kuitika. Ticharamba tichindolinga hedu. Akambotungamira hurumende yeLesotho anonzi Tabane kwai aendesiwa kudare redzimhosva achinzi agoponda mudzimai wache mugore ra2018. Tichagoramba takaringa kuti zvinenge zvichipera sei izvozvi. Ticharamba takaisa dziso ipapo. Tiri kufara kuti nyika yeBarbados kwai nyika yakazvimirira yega iri kuita utongi hweruzhinji hunofadza vanhu vese. Izvi zviri kureketa izvo kuti mambokadzi weBritain, mambokadzi Elizabeth kwai akutobisiwa kuti ndiye ainge ari mutungamiri wehurumende ikweyo. Izvi tinozvikudza tichizvifadza, zvinotifadza tichiti zvatotora nguva kuti zviitike zvaifana zvakatoitika kare kare. Nozuro vanhu vazhinji vakagohwadziwa nezvakaitiwa kubiwa kwagoita Robert Lewandowski. Mubayiro waaifana kupuwa weBallon d'Or ukagopuwa Lionel Messi. Zvinotohwadza nokuti Messi aribe kana chibodzi chaagoboya. Apa Lewandowski ndiye akahwina mutambo weChampions League, akagohwina mutambo wemuGermany, akagohwina pokare mutambo weSuper League, agogoita ndiye munhu akagoisa magobhora akawanditsa. Zvinotohwadza kuti sei aribe kupuwawo mubayiro uyu. Saka tichigoreketa hedu kunyange naArsene Wenger akambozvireketa kuti zvagara zvakatorigiwa kare kuti zvindopiwa vanhu wabodziwo. Tiri ipapo zvedu panohwadza. Ndini wenyu MDC WeNhau, tiboyane mangwana.